Maswera ere my Gracie. Ewo, mangwanani. I'm jet lagged. Zvakawo mazvo ndakadzoka noe. Nayo Maryland. Sorry. Ukanganwa nayo Marabra. Kwanga ndakanoka nyamura kakama kokokasi. 500. Ewo. Zvakawo mazvo. Steve, vamuka ere? Tell mama that I'm back. Shona inondinetsa. Inondinetsa mwanangu. Akusi kumarket square, Times Square. Hey, Dottie. My daughter. What kind of disability were you displaying, mwanangu? Kungobuda kwandaita 2 minutes ndikati what kind of disability is that? Development yaunoita kumba kwamwene usati warorwa ndechi. Kana waona opportunity munhu nga opportunity. Munhu akawana opportunity munhu. Ungapimba mota yekukarenda unopenga. Inomuka yakatiwa nemumwe unozoita madevelopment warorwa munhu nga opportunity. Ini tete vako ndinozikanwa nekupinda wona izvi ndakapinza ka AMG ka 2020. Ndo zvandiri kutaura kana usati warorwa chimbomira madevelopment, develop yourself first. Ini ndinotozikanwa nemasterclass nyika yese ndozoti tete vacho vane masterclass yekupinda iwo uda undiitira mabehavior iwayo. Opportunity mwanangu handitika. Ndakadzo unoya watora kamaiko kokasika ndakatengaka. It's unneeded anymore. $500. Mwanangu. Kuna it's literally very cold, but uko there it's summer. Shona yakudinetsa. Alright, Dottie. Mukomana handi mwana wamai Yakoba wazwere. Unomoka kachinja karora mumwe. Okay, Dottie. It'll take